tinokugamuchirai pano paSly Media TV patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munharaunda matigere. Zita ndinonzi Simba Rashe Zvidza. Nhasi tabuda takananga padziva rasekwa pataenda kunokurukura nemhuri yekwakachembere ine dambudziko nekushayikirwa kwayakaitwa neumwe wavo nenzira yekupondwa, izvo zvinoita kuti vatambudzike vasare vasina yatinoti closure pachirungu, kuti vazive kuti ko akamboita izvi ndiani, zvakambofamba sei, chii change chaitika. Ivo chavari kuda ndechekuti vazive kuti zvakambofamba sei, uyezve akapara mhosva iyi aimbori ani, uyezve akaipara zvafamba sei. Tati tikurukure navo tinzwe vachitiudzawo zvavanofunga, zvavanoziva panyaya iyi. Wandigere naye pari zvino munin'ina wemufi uyu vanogara iko kudziva rasekwa kwakare. Regai tinzwe vachitiudza kuti chii chavanofunga panyaya iyi, uyezve zvavanozivawo panyaya iyi. Mama, tinokugamuchirai pano patiri paSly Media TV. Ndine urombo nekurasikirwa nemumwe wenyu, asi tati muchidimbu mutiudzewo zvamunozivawo panyaya iyi tichikurukura. Ini hangu handina zvandinoziva, nokuti ini ndakazongofonerwa zvinzi kurumidzai kuuya kuno kumusha mukomwenyu apondwa. Ndamudzira kuenda kumusha ndobva wandifonera kuti aiwa munhu tatakura taendesa kuhosipitari kwaMusami, ndokwava teerai kupika kuhosipitari. Takateera kuhosipitari tikaona mukoma wangu wachi asati ashanga ari mupenyu, akaita 2 days ari muhosipitari. Pa2 days ndobva ndobva azoshaya. Tadzokera kumusha, kushaya kwaakaita kuti tizive munhu akaponda hatira kumuziva. Kuno mumwe akanga apomerwawo zvake kunzi akamuponda hamira akasi tinoona seakanga asiriye. Ndobva angozvisungirirawo munhu iyeyo wakanga wamupomera, asi vanhu vanoti akapomerwa. Saka isu tine shuwiro yekuti toda kuziva munhu chaiye akamuponda, ndiye watine shuwiro kuti muzive kuti ndiani. Ndiri kuzvinzwa, asi pakaitika nyaya iyi imimi semhuri makambozamawo here kuzvitsvaga kuti zvakafamba sei? Takaedza kuzvitsvaga asi hapana chakati chabuda. Takafamba tikaenda kumusha, tikafamba kwatikafamba, hapana chatikaona chikabuda. Asi mukutsvanangurwa kwazvo, ngatiti mashoko anobvawo kune vemutemo, kune vanobvawo vemumusha, vanoti chii chakaitika vamwewo, kuti imimi semunhu angasipo vanotaura? Vanotaura vanoti isusu takangomuka kuseni tikaona zvaitika, ndokushedzawo mapurisa ndokuuya. Mapurisa haana matanho akatora, ndingangoti hapana matanho akatora. Vakatora iye wandokutaura takazvisinga ndobva wanomurova. Uya paakazonzi uchadzokera koti mangwana, akuziva ziva rake rakwana, ndopaakangozvisungira akati inini kurohwa kwandikaitawo kwakandirwadza nokuti ini handa kuzviita. Asi pakuparwa kwemhosva iyi paripo here zvimwe zvamakaona sevanhu vakazoenda kumusha zvinogona kunge zvamakaona zvakaitwa kana nembavha idzi? Hapana zvinhu zvatikamboona, sina handina zvandikaona. Asi chitaurai rubatsiro rwamunogona kuda kune vanhu vakakutarisai panapa kuti vanogona kubatsirai vagokubatsirai. Ini ndakatarisira kuti dai paine munhu angakwanisa kutibatsira kuti munhu yadi, munhu yabatwe, ndozvandiri kutarisira kuti dai akangobatwawo zvake, akangowanika tikaziva kuti ndinhinga akazvipara, kana kuti iye mufi ngaadzokere kumunhu akamuponda. Ndozvandiri kusiyira kuti iye mufi ngaarwisewo kumunhu akamuuraya. Kubva pavashaya mukoma wenyu apa, pane here zvimwe, hapana here zvimwe zviratidzo zvati zvaoneka kune kuratidza kuti mufi aakurwisa? Hapana chandati ndamboona ini, hapana chandati ndamboona. Ndikakudzorerai kumashure, izvi zvese izvi zvakaitika rini izvi? Ndichazviziva taura madheti 2021. Asi imimi zvakakubatai sei semhuri kushayika kwemukoma wenyu? Zvakatibata zvakanyanya nokuti isusu
tanga tasara tiri vashomanani tiri vairi nehanzvadzi yangu, saka anga ari mumwe munhu wechitatu. Saka zvakatirwadza zvakanyanya kuti mubedu afe nekupondwa nezera raanga ari racho. Zera racho rakaponda iri rakapondwa iyo munhu anga abva zera, zvokuti zvakatirwadza zvakanyanya nokuti ndii munhu wati atinaye. Vangaita zvemakore mangani? 71. Aiwa, tinotenda. Minogona kunge mune vamwe vanogona kutarisa imimi muchitaura mashoko amunoda kutaura kune munhu uyu akapara mhosva iyi, aanogona kunge achizoanzwa ndeapi? Mashoko andikatarisira inini kumuno munhu akapunda nditi dai zvanga zvabvira ngavadzokere mukoma wangu kunorwisa kwaakapondwa, ndaina anorwisa nekuti munhu angakuponde nezera raari racho ngaadzokere kumunhu akamuponda, arwise kumunhu akamuponda. Iye ndo zvandiri kurwisa, ngaarwisewo kumunhu akamuponda nokuti haungangouraiwa sehuku, unofanirwa kurwisa kwawakapondwa. Aiwa, tine urombo. Ndinotenda nemashoko enyu mama. Wandinaye pari zvino mwana wemufi Loveness, ndiye anowanzo kunge achienda kumusha nekuti vana vake vaichengetwa nagogo. Regai titaurewo naye atiudzewo zvaanoziva panyaya iyi, uyezve kuti chii chaangada kutaura nemaitikiro akaita nyaya iyi. Vahanzvadzi, ndine urombo nekushayikirwa. Isu seSlay Media tinoti nematambudziko. Mungatiudza here zvamunozivawo panyaya iyi tichikurukura? Pane nyaya yagogo, tingangoti kupondwa kwavakaita inini ndaiva ndisipo, ndandiri kuno kuHarare, tese taiva tiri kuno kuHarare. Saka zvakaitika uri musi wa25 chaiwo, ndakatumira grocery. Handina hangu kuda kusvika kumusha nokuti ndanga ndasiya mwana mutauni, ndaita zvekumhanya because kamwana kangu kasikana kanonetsa, ndakasiyira baba wacho. Saka ndakanosiya zvinhu pandawana munhu ndiri pabhora pamashops, pandawana munhu wokutumira zvinhu, vavati tinokutakurira tiende nazvo kupi kumusha. Ndada it's okay, chinditakurira. Vandatova pagrocery rera ranga rakawanda grocery neupfu 30 kgs. Saka vakanga vari tumukadzi nemurume wandakapa kuti avatakure zvinhu izvozvo, ndobva vaenda nazvo. Ndobva ndasara nchidzokera kuHarare. Musi wa26 musi wa25 ivo vakandifonera vakati ndatozviona chii zvinhu zviya zviya. Ndikati ndo zvandakwanisa tasei kuwana, kana ndazowanawo zvimwe ndozotutsira. Vachitonditi mogotutsire zvinhu zvakaita sei, zvakawanda zvinogona kupedza mwedzi. 26, 27, 28, 29, 30 yanga ya 31 chitotarisira kuti mangwana iNew Year. Ndakafona futi ndobva vanditi zvoni pamwe mangwana ndotadza kuona munhu anofoni, ndongoti goredzva maripinda. Ndati ndotovotiseka, ndikati magoditi goredzva taripinda udhare here, ndichakuitai mangwana makuseni. Saka musi wa1 wacho, musi wa31 tichiti mufuma ri mangwana acho, ndopakafuma vakapondwa mumba. Kupondwa kwavakaita ina hangu takazongoona, takazovaonera vakuhospital munhu anga akakovara.
munhu waingotarisa ngoti kungogara muhospital kwaingova kugarira kushinga ungoti hapana zvokuita because vanga vari mupain vairwadziwa ndina mama wangu I think pane dhera vakavashevedza vakati vanenge vakavashevedza nezita ranchanyatsoziva but vakakwanisa kuti ndo yanga iri last yavo kutaura vanga vasakwanise kutaura ndokumbira mushinge mbichana kurikure nyaya yenyu zvakanaka vanhu vanyatsokuziva vakubatsirei kusvikira vakashaya uri musi wa5 ndo musi wavakashaya tori kubva musi wa5 iwowo kusvika tivaviga musi wa8 mapurisa aiuya but hapana munhu wavaikwanisa kutaura kuti ndinenge akasvita vaingoti we are still investigating nyaya yacho saka tavaviga vakazondishedza mapurisa vakati uyai pane mumwe anga tinomutisa vanoitwa sawirana naamai ndiye akanga apomerwa nzi ndiye akauraya nemunhu akaita first kuona amai vangu ndiye munhu akamupomera kuti ndiye akauraya saka ndobva atorwa nemapurisa akarohwa zvokuti ruoko rwake ranga rakaita kakutyoka iye mukomana iyo saka musi wethursday wacho waifanirwa kudzokera unzi musi wethursday ari kudzokera kukoti akabhamuka akazvisungirira saka patakazoenda friday yacho pakanga titi tidzoke futi ndobva vati saka nyaya yaita sei because ipapo paakazvisungira wakabva ati nyaya zvapachena kuti mukomana uyu ndiakaita sei ndiye akauraya gogo saka zvakubuda pachena pega kwaazvisungirire atadza nekuuya kukoti saka hapana munhu akavapindura vaingotaura vari vega vega mapurisa iwayo pose pane mapurisa nemacid ndobva svika mukomana uyo avigwa kubva ipapo kusvika yezvinezvi hapana chati chabuda kunyange ana mama nana sekuru vakafamba kuti vanzwe kuti chii chakauraya ndiani akazviita asi hapana chakabuda ndikadzokera kumashure mbichana mati vanga vakanyanya kukuvara mungatsanangura kukuvara kwavanga vakaita here pamakavaona inini hangu takazosvika ndingangoti takasvika vachapedza kusona vanga vaine vanga ranga rakakudzika kwaranga rakaita tichiverenga pauyi pavaiti ranga rakadzika zve5 centimeters kudzika kwaro ari 2 kudai neapapa then nerimwe racho raiva riri panzeve iri ranga rakasonwa hayo mastitch mashoma nemukati menzeve akaita zvokuvabaya nescrewdriver because mai muine ronda plus raiva ikasvimba nzeve yacho nemaoko ruoko 1 ranga right rikabata dai ranga rairatidza kuti ranga rakatyoka negumbo tichitarisa nyaya iyi semwana zvakakubatai sei ndichitarisa nyaya iyi handingarewe kuti zvakandibata but nanasi kundirwadza because eji yanga ina amai vangu nemafiro avakaita azviite zvinhu zvinorwadza nanhasi zvinondirwadza unatadza hako kushaya kudza ndozvikundirwadza ndichigorwadza ngatikurukure nyaya iyi nyatsokuipedza nyatsokuita
kuti zvinorwadza, andikamba kunyembera kuti zvinorwadza. Dai vakafa nekurwara zvazviri nani taizvigamuchira, but mafiro avakaita ekushaya kana 1 word kutaura kuti ndinhinga akazvita zvinorwadza. Dai vakataurawo pamwe zvazviri nani taita tinhinga akazvita, pamwe mweya yedu ingadai yakareruka, but hapana kutaura kwavakaita, kunze kwekuti pavakashedzwa namama vakataura kuti vakangodera kuti ndo word ravo, voice ravo pandakarinzwa. Ndingangoti ndo patakapedzisira kurinzwa, havana kusombotaura, yaingova siku, angova kutarisa. Saka zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinobata, kuti dai vakafa mune zvakanaka zvaiva zviri nani, but firo yacho ifiro inorwadza yekuti unofa munhu nokupondwa. Munhu wacho okuponda otadza kana kubatwa. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinobata, nyange paane makore, but zvinhu zvinobata. Alright, vanzwa, ndanga ndichitarisa ndichiti kune vazukuru vanga vachigara nagogo, zvaikurerukirai sei kuti vanogara nagogo muchienda muchinovaona, ende iko zvino zvamira sei mazuva anaya? Still zvakangooma kuti vana havasisina munhu mukuru anovatarisa, vanongoti gona kuita zvavanoda. Bheta pamwe paine mukuru zviri nani vanongovatsura. Ende plus chimwe chinotyisa zviri kuti iye munhu wacho akazviita haana kusungwa. Unotongotya kuti kana wakagara unongoti pamwe unongozonzwa kuti avinga futi vana ivavo. Saka zvinhu zvinonetsa, ende dai kuri kunzi gogo varipo zvairerukawo pavana, kuti ndivanenge vachitarira vana, ndivana vachiti zvinapa vana pari zvino kumusha vari vega, isi tinogara kunoku. Saka unenge uchingotyawo kuti semunhu iye asina kusungwa chii chaitika mangwana. Pamwe anofunga mwoyo futi wokuita sei, wokudzoka, obva angovapedzisa vana ivavo, because chivindi chaakamboita pekutanga anogona kuchiita futi kana kepiri. Semwana, ndoda kuti munyatso kudonongodza zvishuviro zvemwoyo wenyu pari nhasi, zvaita kuti imimi tinge tichitaura tese nhasi uno, nyatsoi kutaura zviri pasi pemwoyo. Inini sokutaurwa kwazvaita kubva pataurwa namama nasekuru, kuti dai munhu abuda pachena ataziva munhu akavauraya kana kuti akazviita zvinhu izvozvo, kana kunyanga akatadzirwa otaura kuti vakanga vambonditadzira, kana kuti vakanga vaine chikwereti changu ndosaka ndakadaro, zviyo zvinobuda pachena. Because pane kungouraya munhu zvisina, kana kuti akaita ruchiva handizivi, kana kuti akadii, kana kuti akachiva here, kana kuti akadii, zvina anoziva. Saka taida kushushira changu chachiri chongoti dai tazivawo munhu akaita se akavauraya ende akazviita. Mukazviziva semuri kuti zvingazokubatsirai papi? Kana zvichiita kunyanga zvinzi zvidzokerowo kwaariwo munhu iyeyo, kana kusungwa nemapurisa, kana kuti ivo vagonawo kupukunyuka, pamwe kana akashandisa mushonga vagonawo kupukunyuka vadzokera vanovhisa vega. Ndanzwa muchiti pane akambobatwa nepolisi akazomati hatina kufunga kuti ndiye. Chii chakayasakisa kuti mufunga kuti iye haasiriye munhu akapara mhosva? Chakaitika kunzi mukomana uyu anonzi pasini akauya akapfeka t-shirt red. Saka patime yaakanongedzerwa kunzi ndeuyu, aiwa hanzi patime yacho akabva anochinja t-shirt iyo yaanga akapfeka yered achibva uya apfeka imwe sezvo zvaanga akapfeka anga ari munhu uye asingageze uyoyo.
saka zvezvo zvokuti vanhu kana akatonzi akapondawo zvirambika unenge vachingoti pamwe maybe ndiye, saka ndo maitiro avakaita kuti ndiye. Asi nekuona kwakaita vanhu vanoti aiwa haasiri, because iyo statement yaakangotanga ainayo kumapurisa haana kubvira achinja, ende ndiye akaita kuti pamba apapo vanhu vakauya zotenga mengo ndiye akatoya nawo pamba ipapo, akavakushumirira mengo ari iye, akaenda kwaakaenda. Uyu munhu anonwa akaenda kwaakaenda akasiya avo vachitotora mengo dzavo vachibva vaenda, iye achibva aendawo kuhwawa kwake. Saka kuti titi ndiya haasiri, akatongofirawo nyaya yekungonzi akapomerwawo. Kuvana vaigara nagogo vanga vakura zvakadii? Pamazuva acho vanga vane ma20 years pakashaya gogo. Mukomana nemusikana vanga vari 2. Taura nezvemengo, mambotaura nezvemengo paipa. Chii mengo dzanga dzatengeswa pamba here? Titsanangurire pamengo apa kuti zvakafamba sei. Mengo dzakaya dzichihodhwa pane vanouya zohodha nguva yemengo iye, vanouya vachihodha mengo, saka ndo vakauya vachihodha mengo through nemukomana iyeye akazosuspectwa kunzi ndiye aita se ndiye auraya, but ndiye akatouya nawo achiti akumba kwasaura wangu kune mengo, asi ndosiya ndaita sei ndakukushumurirai, paatokushumura mengo dzedze avo bva vaisa mumabhaketsi mavo vachiyererana mari iyeye. Vanhu vakakurira mumusha ende vanhu vakaita usawira kwenguva yakareba nanaamai, saka kana kuti uve unefungidziro yekuti ndiye angava angazviite panorambika, because pane pandichiri kuyeuka akamboshanda kwaakashanda, akaita shanda mari yake $1,000 akaipa mai vangu vakachengeta mari iyoyo. Vakamuchengetera mari iyoyo kusvika zvinenge 3 months or 4 months, but akazoitora mari achidya semunhu anonwa imwe achinopa vanhu mabha kusvika mari iyo yaita se yapera. Ozovaurayira ikako kamari kadiki diki, ndopatakaona kuti aiwa haasiri. Isusu tinotovati ana sekuru, tongovati ana sekuru sekuru semuraini, sehama dzemusha dzokungoti ana sekuru, ndo maitiro atinoita. Ina handina kuona chakaipa kuti ndingati vane chakaipa chavaiitirana, mau ndinganyebe. Ivo vaitoti vakashaya chinhu kumba kwavo vaiuya kumba, hatina hupfu, tipewo hupfu, votopiwa hupfu wewe. Kana isusu tikada muriwo tainotonotenga kugarden kwavo, because ivo vanorima vachitengesa muriwo. Ivo gogo kugara nevanhuwo vanga vari munhu akadiiwo mama? Gogo chinhu 1 vanga vasingaende pamba paimomo, vaingozvigarira pamba, ende vanga vasina nguva yekuti unosvikira kana kuti vari mumaraini, vaingogara vari pamba. Vanotoya zovaona vaitovaonera vari pamba, ende hakuna kumwe kwavaienda nenyaya yemaziso avo, vaingogara vari pamba. Kana vakada kutonzi kana kuti kubhero chaicho, bhero remusangano vaitoenda kana kuti nemumwe munhu woti iwewo nditungamirire nechiterachi, iwewo ndo mafambiro avaitoita. Saka kuti nditi vaiva nemunhu wavaitukana naye kana wavaidini, vanga vasina, because vanga vasingataura, vaingozvigarira pamba. Tinotenda. Wandigere naye pai zvino ndivengai Kachembera anova muzukuru mwana wehanzvadzi yemufi. Regaiwo atitsanangurirewo nyaya iyi kuti zvakafamba sei, uyezve ivo semhuri chii chavari kutarisira kuti zvinge zvichiitika kuti mweya yavo yeuyo akaenda uzorore, uyezve mwoyo yavo iyo varege kuramba vachifunganya nezvenyaya iyi. Tinogamuchirai papurogiramu inoyi
mukoma ndokumbira kuti imimi semaziviro enyu nyaya iyi zvakafamba sei? Isusu tinogara kuno kuHarare. Tete vanogara kumusha, vaigara kumusha nevazukuru vavo vaviri. Vane mwana wa1 musikana ane vazukuru vaigara natete matwins. Sezvo munokuziva kuti zuva repembero ranga musi wa1 January 2022 vana vanobuda vachinofara. So tete vakasara vega pamba. Vasara vega pamba ndopakasvikirwa tete nemhondi idzi. Hatizivi kuti vakasvika sei nekuti ndinoyeuka zuva iro kwakana mvura yakawandisa. Ndopakasvika pakapondwa tete. Havana kuponda chete, vakatanga vabata chibharo vakatyora gumbo, vakatyora ruoko, vakabayava nesipikiri munzeve nescrewdriver munzeve. Vakazobatsirwa navanhu musociety kuti vanhu vakasvika makusena acho vakasvika tete vangu vachiri kufema vachibva vanhu vemucommunity vachibva vabatsirwa vakamhanya navo kuchipatara panova pamusami hospital. Patakazosvika tave but tete vangu vasakwanisa kutaura pana chaikwanisa kuita nokuti dai vaitaura at least vaitipawo kuti ndiani azviitawo zvakafamba sei. Saka chifiro chedu ndechekuti isusu tizive munhu akaita izvi. Kana pane changa avatadzira tinoripa hedu. Kana pane changa pane kuti avauraya nemuurayiro wakadaro, zvinova zvakatibata semhuri nanhasi zvokutibata. Chifiro chedu kutsvaga ansa kuti tizive kuti chakanyanya kutadzirwa chii kuti vazosvika pakusangana nerufu rwakadaro. Ndo zvandingangotaura muchidimbo kuti dai paitika zvokuti isu tizive, taziva kana tichifanira kuripa mhosva dzavanenge vakatadza, dai akauya kwatiri otudza kuti aiwa titenyu wakatikanganisira zvakati, kana chiri chikwereti kana chii utudza kuti aiwa vanga vane chakati chedu taikwanisa kuripa. Nokuti kana kuri mumba makashaka grocery rane ranga ririmo neranga ratumirwa nemwana wacho, kana riri ndiro ravaida hatizivi, but takabatikana semhuri nhasi tiri kubatikana tiri kurwadziwa. Saka toda kuziva muiti wezvinhu izvi. Tikasvika takapirawo kuvakuru vedunhu vanova sabhuku, tikaenda kumasvikiro emumusha vakatirifeya kwavatirifeya, takaudzwa zvokuita takaita, but kusvika pari zvinozvi hatisati ane mhinduro yekuti ndiani akazviita. Ndofunga ndizvozvo. Mukoma Vengai, nyaya iyi semhuri yakakubatai sei tichitarisa ukama hwenyu hwanga huripo mumhuri menyu nekubatana kwamanga makaita? Zvinorwadza kushoterwa nemumwe munhu mumhuri wamanga munaye, kungonzi nhasi angomuka asisipo. Dai riri zvokunzi akamborwara akamunoti aiwa munhu anga amborwara adzimbika nenyama ngaambozorora, but kungonzwa kuti nhasi hanenge asisipo, zvinorwadza. Hazvigamuchirike zvokudaro, ende nanhasi asati azvikamuchira, zvinorwadza. Ndo mamira zvakaita hatina kuzvitambira, sitombozvitambira nanhasi because zvokurwadza. Pini yacho yapinda nekuti kutotaura kuri kwatiri kutoita ikoko misodzi inenge yatova pedyo kuti ichururuke nokuti zvinorwadza. Asi munharaunda nemaitikiro anoita nyaya idzi, mataurirwo anomboitwa vaitiwo kudii nenyaya iyi vanogara munharaunda? Vanogara munharaunda vanenge vachingoshushikanawo semashushikirana atira kuita, asi munoziva kuti munharaunda muna vanhu vanenge vachingonongedzerana zvigunwe. Pane akanongedzerwawo chigunwe achinzi anike ndiye. Saka munoziva polisi kana ichiita investigation vane maitiro avanoita, vakamutora vakaenda naye mukomana akazodzokawo. Adzokawo ndofunga akarwadziswa kwanga aenda akasvika akasungirira, but isusu tine nechivimbo nekutarisira kwedu isusu haasiri munhu akapara mhosva iyoyo zvachose. Munhuwo akangoitawo victim munyaya iyoyo, but haasiri akapara mhosva iyoyo. Pakuratidzika kwazvo nekutaurwa kunoitwa nemapurisa, munhu anga ari mumwe chete, vanga vakawanda, vanga vakaita sei matauriro anoita vemutemo vakaatenda sini iyi? Isusu hatikwanisi kuvazvira basa ravo, but nemabvunziro ataita isusu pataivabvunzawo sendivo vari musystem macho, vangotaura kuti tichakuudzai tiri painvestigation, asi hataane umbo wakakwana tiri muinvestigation. Saka hatizonatsa kuziva kuti anga ari 1 here, vanga vangani, nekuti kaitirwa kwazvakaitwaka
akasvika kuti munhu iye anga ane tsitsi kana kuti munhu chaichai here handizivi, kuzi munhu iye handingamurifiwe kuti munhu ndototi imhuka, nekuti munhu iye anga ari advance age yekuti kana kuona cheko zviri kuri vanga vasingakwanisi kuona, kana kufamba vega vanga vasinyatsokwanisa kufamba. Saka unosvika pamunhu iyo, usvika pakumurepa, umutyora maoko, umubaya nesu. I don't know, that's brutal, handikwanisi kuzvitsanangura. Tinotenda vanhu vemhuri yeZimbabwe yakatarisa nevamwe vanogona kunge vachiziva maitikiro enyaya iyi, mungada kuti kudii kwavari mazwi kune vanhu ava unge vakasanganawo neinterview ino yataita ino? Vanokwanisa kutibatsira, vanokwanisa kutibatsirawo semhuri kusvika taona kwazvakatangira nemunhu akazviita. Ndizvo chishuro changu ichocho, chakakosha semhuri toda kuziva munhu akazviita, kana pane zvatakamutadzira atitaurirewo semhuri kuti aiwa manga manditadzira chakati. Aiwa, tinotenda mukoma nekutaura nesu panguva ino. Iko zvino ndagara nehanzvadzi yemufi kuti vangotipeterawo nyaya iyi vachitaura zvavanoshuvira kuti zviitike, zvavanoshuvira kuti vazive semhuri. Regai tinzwe vachitaura. Tinoshira kuti munhu akazviita asungwe, kana pane zvimwe zvinoitika kwaari ngazviitike, sekuti mashakiro akaita hanzvadzi yangu akandirwadza. Saka ndinoti dai akasungwa munhu uyu asaregererwe, tikakwanisa kuziva kuti ndinhingi toitawo zvatinokwanisa. Ndo mashoko andingatauri hangu chete. Ndichibvunza baba, kumushure mekuviga hanzvadzi yenyu hakuna here zvimwe zvangoti zvaitikawo zvekuti zvinoratidza kuti mufi anenge akurwisa? Hapana zvatati taona zvichiitika. Pamwe zvimwe zvingangoitika hazvo tisingazivi kuti zviri kutedzana nenhingikini nenyaya yakadaro. Toshira kuti kusungwa kwemunhu ndokwandotofanira kuti asungwe, tizive kuti ndinhingi, because ngangoramba tichingofamba tichienda kuruzevha tichimhoresana nemunhu akatiurayira hama yedu. Ndizvandisidawo kuti zviitike izvo. Aiwa, tinotenda baba nemashoko enyu nedivi renyu renyaya. Ndiyo nyaya yatanga tinayo vatariri veSly Media TV. Inyaya inosuwisa, inyaya inorwadza. Nanhasi mhuri yakabatikana, chero hazvo patova nemakore akusvika kana kumatatu, asi ronda iroro haribudi nekuda kwekuti vanoda kuziva kuti chii chakaitika kuna tete wavo, chii chakaitika kumumwe wavo kuti azosvika kuurayiwa nenzira inorwadza zvakadaro. Aiwa, nyaya idzi dzatinoburitsa pano paSly Media TV tiri kuitira kuti vaya vanobatsira maprofita neavo vanasekuru nevakasiyana siyana kuti mukwanisewo kubatsirawo mhuri iyi iwane yatinoti closure, iwane kuzorora mukufunganya kwavo, mukunetsekana kwavo. Onai vane misodzi pamatama, asika tinoziva kuti senguva dzese munogara muchitibatsira, muchibatsirana nemhuri dzakadai. Aiwa, tinokukurudzirai kuti murambe muchifollowa, muchisubscribe pachannel yedu yeSly Media TV. Semazuva ese anokuonekai ndiSimba Rashezvidza, ndichitenderawo kundai Chitate akabata mushini. Tinoti Sly Media, building bridges.